Tamisa. Tamisa. Tamisa kudiwa bana. Nyaya yangu yakasarira pakuti takataura chidziso mwana asi wangu. Mukadzi achiti mwana ndiwa Mashi. Taurisa mukuru ava vanhu vanotonga nyaya. Tamisa akati mwana asi wangu. Achibva abvunzwa mukadzi wake achibva ati mwana ndiwa Mashi. Wezi. Saka ndobva tachiisira pavazvikanzi vanofanira kuti vaende kuma-test. Saka musi wemando wakanzi nachakamire kana makusimuka musi wemando monditaurira havana kuzokwanisa kuita sei. Kuzoita sezvavakataura chakamira. Mukuru. Mwana wenyu akati mwana haasi wacha. Same sort of DNA test. DNA test zvakaitika DNA test zvakaitika musi wandabva panapa musi wemande yacho ndakabva ndazoita tsaona nemota muroad tichienda kwamureva handinozokwanisa kufamba ndiendo ndichibva ndazongomirwa ipapo kurazi mari handinozokwanisa kunge ndichibatanidza mari dzaizoti tiende. Saka iwo zvatiri kutaura usida kuzviita. Aiwa kwete. Kwete. Kunasi wawiririka kuzvizotaita DNA test. Vanofona isa chichemo. Akufunira isa chichemo. Anozofunira mangwana acho then anozofuna mangwana acho. Haunazwa chichemo ke? Mise musi wa14 DNA test. Chechipiri ndechekuti mudzimai wake ndofunga akati ari mwana asekuru. Saka inini ndiri kuti mudzimai wake ngaamboita sei ngagare naye kumba kwake nokuti uyu munhu wenyama asi kana achinge asisadi ngangondibudira pachena. Ndiwe muridzi webhatyeka. Anozoda kurikumura anoda kuripfeka. Kurikumura unge taona chokwadi kuti chokwadi ndo chabuda pagiraundi. Aiwa chokwadi chiripo mwana akanzi hasi wako nemudzi. Asi toda kuprova beyond any reasonable doubt. Mwana hasi wani hasi wako. Zviri pachena mudzi anotakura mimba ndianoziva kuti nhumbu ndiyani. Handizvo. Uyu akataura kuti nhumba iyi mwana hasi wako. Zviri pachena. Mukadzi wako uchikumuda here? Ipapo nenda kukurura hangu bhachi. Kukurura bhachi. Mazizwa hanzi nenda kukurura bhachi. Alright. Aiwa hazvina chinenge chakaipa ngaataure kuti mukadzi achamuita sei? Haachada. Asi nechakamiro chandiri kukumbirawo ndechekuti mwana wangu akashanda paagara naye napo. Saka kushanda kwakaita mwana wangu aiwa anofanira kuva nomuguru wake. Makumbira kana hamsini mwanasikana ndiye akashanda. Imimi ndari kumudza muchakumbira papfuma yenyu. Aiwa baba ene basa rako kuti. Kana makuda yepfuma mputsa kuti nyaya ndo ende muone mama kukwira dari iyo pinda moita zvepfuma. Sebera kumusikana. Iyi yangesa kurwa dari kai kurambana. Yangesa kurwa dari. Nyaya yakasarira pakuti tiende kunotora Mashi. Musikana, iwe nemurume wako chikumuda here? Unomuda? Kwira dai reshamani, uri mukadzi wako muzozvataura. Ati chi? Ati anokuda? Ati anokuda. Saka iwe kwira dai kana usina mukadzi, kwira dai zviri pachena, ukwira dai. Waone panza. Ukwira dai, mudzoka munomudai. Zviri pachena. Wazizwe? Sumukai muiti mapepa. Tochipa noita mapepa. Vadzoke zvepamutemo. Moita baba vaoda pfuma yavo zvepamutemo. Vapfuzuka. Mashi ndopi? Ainzi ndiyo kwamurwa. Uyai apa baba. Tibva ndangoipedza. Anyare. Bateri. Taurisa. Patsanura maruma.
pamusoro uyu ndiye mukomana ndaidanana naye ndanga ndine mimba yake asi ndaidanana nauyu pandakabata mimba inanozviziva kuti ndabata mimba bhosi nemadhesi angu anoita kujamba ndopakabva pauya uyu ndopaakandifonera achiti ndakusuwa ndopandakati uya undiona asi uyu nandisina kuita se nandisina kumudza naye wese nandisina kutombowaudza uyu ndopaakauya paasvika patagara mumota patatanga kutandara achibvunza nyaya iyoyo titori pakati pekutaura baba vangu ndopawakauya vachida kuona kuti mota iyi ndiyani saka uyu ndopaakadhiraivha mota achiita se achiitiza pataienda saka teme yataida kuti tiende tikomuke ini ndidzokere kumba ndoteme yakabva yatemwa ndoteme yakabva yatemwa mota nevanhu vakarohwandirawo soizwa kuhanzvadzi dzese ukataura takaziva chatikuda ndochikuziva kuti wakati uyu haasi ndiye anopa muviri paunapo handiti uyu unoziziva sei kuti ndiye muridzi wopa muviri paunapo uyu ndiye andaida naye watanga kurada uyu madhezi akati vauziteerana uyu ndoti tibate chikuti mimba yakatakabata ndakarara nauyu kupera kwanovhera uku muna January. Right. Wati ndaijamba ndamunhu wachitaura kuti ndaijamba so mira ndotaura kuti ndambonzwawo ngokuti ndaijamba ndambokamuka handini zvamatara chita kwagara ipapa pakati pevanhu vaviri kurava kuti hausi kuzinyazisa chaichaye kuti mimba iyi ndiye uyu vanekuti vese waitamba navo vese aiwa mimba techayo yandokuziva ndeya uyu ini ndakatanga ndagisa ndichifa ndazorara na uyu saka uyu ndembudzi mimi kwangoshamana nditomuri dzimimba iwe shamani uri muzera chii chako unozi wazozataura anzi mimba ndeyako pokana napo pakuti dai aiziva kuti mimba ndeyangu akazoenda sei kune mumwe murume nendiripo haana kubvira kana akandiudza andozviripo uyezve dai enge iri nhumbu yangu nhamba dzangu aiva nadzo kusei akasina kundiudza kuti shamari ndatizira hangu asi ndatizira ndine mimba yangu unoziva here kuti anogona kudanana newega bhati pamwe achida uyu iwo ndiwatanga uraenda kuchimba mimba hatonoziva uyu mwana mudiki paakabata mimba pamwe aitotya kutaura handiwaguma uri wadanana naye ukatorana nemwana wakarara naye kanga katu anga akakuudza kuti ari makore mangani ko wakadi kutenga wamubvunza sitaurara naye waifungani wanga wakufungani bhurukwe iwe wakarara nawe wanga nemakore mangani wanga ne 16 koyo 17 iwe takakuchazai mumberi takanga tamirira imimi tandamirira bamuninika banguri kuti wawe imi banguri mwana habatwi mwana asina kusvitsa makore haita sei unanzva dzere ikakura se vakarorwa ise zindosava kuitira izvozvo vana vevamwana enda unosaina ndikudze mutongo wavo wawainani ndapo tikusaina akarara neone makore mangani taurisa 16 angarichi wambobvunzwa makore here kaumana
Misire mombe dzake 4. Push. Okutanga. Zire parware ndenji. Misire 4. Kuti zvazvinoita mai kumatari isusu tinoda kuti musiye kubata vana. Avana abatwa. Avana musabati. Zvinoya rini? Misi mpei end of May uno. Muise mombe mbiri. Mombe mwe chete ndicha $350. Mamba 3 months zokufema. After 3 months over uisa dzimwe mbiri zasara. Zvazviri kutaura izvo musete zvomafani nazvo. Unobva kwamurewa kai? Kwamambani. Mwoyo muzukuru. Ndinomufonera kumba kwenyu nei? Baba kwane? Ngani? Nyora imbudzidzo. Ngani? Ne 4. Akaita nyaya inde. Nonda mbudzi kune ngani? Akasabata within a month, end of month. Tanga ine mbudzi, tata ine mbudzi idzodzo. Kuti itazi. DNA test yakanzi 250. Half 125 125. Hapana isini mbavhaka. DNA test kuda mswa 14. Auzukaisha mani? Mswa 14 tuda DNA test. Iwewe une mutombo wakuzara mai. DNA test atakuikumbira kuona kwabata bebe. Zvako kuti ndazvitoza kumbata handisindosunga vanhu kai. Basa rangu ndokutonga. Mswa 14 ndibva mabuda mumuwirirane. Tora mhuri yako mumuwirirane. Zviita masamoni zvibva kudzera mhuri yako. Tokona mswa 14 mesi. Wazvinotora? Chende. Uya anakukwira dare rairo. Anakwenda nosaino. Rei. Rekuti pakukuya. Kachi? Anochajiwa. Muchaja last week. Akachajiwa. Rekuti tinoshiyana zvese. Ayo, ende munokwira dare ka. Ina ndimuzisi. Ende panze mugara panze mutaurirana. Sari marambana kai. Unokwira dare kushayana ende mwana wakumana babaka. Ndiri kuona mwana ana 3 months munaye kumba. Ndofunga mai yake vachikopana. Ayo chienda. Zvinoimakaneta mambozoita sei akuchengetedza inini.